My name is Plot Mhako. I'm a filmmaker from Zimbabwe, Harare. I'm on a journey to Toyando, South Africa to meet up with this amazing group of musicians, very young and talented, that I discovered online called SMORO Boys, led by their father, Shadrack Chimonya. The journey from Harare to Toyando, South Africa is not an easy one, but it's quite an interesting journey because you see the transformation and the change in the landscape and also in the cultures as you cross from Zimbabwean side to South African side. I'm Shadrack Chimonya. I come from Chipinge, Chipinge South, Cheche area. I live in the area called Chidima under Chief Garawa. I started the music journey in 2005. While I was still a student. It was in 2006, yeah, when I come here in South Africa. So the challenge is a financial problem in Zimbabwe. It's what caused me to be here. And how easy or how difficult was it for you to settle in South Africa? It is not easy anymore. When we are seeing that I've got 5 kids here, so those children want to go to school. So here in South Africa, they want people who have got papers. So my children don't have all those things, but they are going to school even like that. But I don't really know the future. It will be not good. It's not bright. Talking about your kids, how did you get them involved in music? Vapfana vakapinda music mushure mekunge ndaita challenge yokuti vandaimboshanda navo pakutanga tino chibendi chedu chaidzi kuKwanzura Express. Vakatanga kutiza but vari vanhu vatakawana vasingagoni kutamba ndaigona vatraina kuti udai pavanongonzwa kuti vakukwanisa kubatanidza zvisaundi ndobva vatoti mwana mwotoita zvake. Saka zvakaramba zviita kuti bhendi risaenda mberi kusvika ndazofunga kuti vapfana amuderi kudzidza magitari. Chimufana icho changa chisiri chidoko maningi, changa chati kure ndeicho chakati achinoda. Panapa tina Mupo Mafunise, Diva Chimonya, organizer Chimonya. Oga unotamba rhythm, Diva unotamba bass, Mupo Mafunise unotamba drums. Nindo tamba lead guitar. And munoridza Sungura music, why Sungura? Ya isusu takakura kumba kedu ku Zimbabwe, atina kura mudhorobha. Takakura kumaruzevha kunoridzwa chingondo, chikunorirwa Sungura zvakanyanyisa. Saka zvakwerudzwa Sungura kudaro chero takuterera top 20 pa radio Zimbabwe. Tainga tengoterera vaimbi Sungura ndo vainga vakawanda panguva yacho. Saka ndo music watakakura teitonzwa. Even chero makatarisa nhasi vanongoti aisi kutonga but andifungi kuti ichokwadi because ndangamubvunza mukoma kuti izvo zvakaita number 1 kuZimbabwe ikoko ndiani ende unoridza chii. Video yenyu yakaenda viral online and when it went viral online in 2 weeks it had 2 million views. How did you feel muchiona video yamakanga maita ichitenderera ichienda online? Katiri mufaro mukuru kwazvo sezvo zvinhu zvisati zvamboitika mulife medu. It's for the first time kusangana nezvakadaro, but patakazwa kuti patakaona kuti manzi edu vanhu vanotozvifarira zvakadai takazwa kufara singaiti. Even SMORO Boys dzacho dzotofara ndinotarisa zviri kuita munhu panguva iyeyo. Saka ndakatoona zviri kuita munhu wedza zvinonakidza kana hazvisi kunakidza. From that ndo pandotanga kubvisa manzi wangu kubva ipapo. Zvakafanana nesongo imwe yandakamboita inozi maZimbabwe. Ndaigara kuimwe nzvimbo ndobva akaita chimechi chokuti pakata 1 wedu akaita mhosva. Ndobva zvatonzi tese tino mhosva, ndobva tatanga kutomhanyiswa vanhu veitotakwa zvakaipa. Ndobva ndakazobudisa songa risi maZimbabwe taura kuti aiwa atizi tese katinoita mhosva. Ano mhosva ndanofanira kubatwa nemhosva yacho yapara momuisa kupi kunogara vanhu vapara mhosva. Kozo yandoti zvokushanda ndisingamowani mari.
zvinhu zvaitu zvinotoitika zvandonga ndeitorera zvakatoitika pandiri zvinhu zvacho. Ndakatema munda wavamwe muchembere ndobva ndapedza kuzoti mbuya mare ndoida ndonzouye mwedzi unouya wasvika ndonzouye unozouya wacho unouya wacho wasvika ndoti uye unozouya wacho unouya wacho wasvika uye unouya wacho kusvika gore rakutopera ndengozi uchauya mwedzi unouya chete. Sababa ari kushanda nevana vake, chii chamunoshuvira pamusoro pavo semubereki muchivakudza munzvimbo ino? Ini zvandinoshuvira kuti vakurire kuno kundanga ndisingadi, asi ndinoziva kuti izvezvi ndakatirati ndinoenda kumba izvezvi ndinogara padheni kana kuti handina imwe plani yandondoshandisa ndasvika kumba right, ndizvo ndogona kuvaka but havasati vandiona ndeivaka kuZimbabwe kacho. Zvinorati vanhu vari kuziva kuti inini ndoita zvekuvaka vanhu vari kunoku. Zvinorati ndo shamwari dzangu dzandinadzo iti this time vanoita kuti ndiwane kuisa sadza patebhuru. Asi ndinochishuwa chokuti dai ndainga ndiri kumba kedu kuZimbabwe ndonga ndiri safe zvakawanda. Chero izvezvi ndino vanhu vakawanda, handiti vafana vakaenda paindaneti, but pano vanhu vakawanda anongofona iti ndipo vafana vako nimbodai. Ndakutotya kuti they are not now safe. Kudai kuri kumba kedu manje ndinoziva kutoti kashoma kuitika zvinhu zvakadaro sezvokumba katajairera. Tinotoziva kuti chero wakasenga munhu panapa haungambo kuZimbabwe kuri very strong pasecurity. Haungambotizi nomunhu zvokuti hatingatadza kukuwana. Owing to the economic hardships in Zimbabwe over the past years, a lot of Zimbabweans have been forced to leave the country to look for greener pastures in neighboring countries and also far afield. And South Africa is one of the places where you find a lot of Zimbabweans that are living and working there, raising their families. I'm fascinated by a father who decided to groom his kids to become musicians away from home, and musicians that would sing and do music that relates and connects back to where they come from. As I'm leaving South Africa, I'm thinking, what will be next for these kids? What will be next for their father? What's their future in music? Are they going to find a place back home if they do ever return? Or they will find their place here in South Africa, or they have a place on the globe? With their music, take them out of poverty and give them a better life. Well, that is food for thought. All I can do is just to wish them all the best.